but never skana dambo kubvunza hi nemi vanhu rume dambo kubvunza hi say each and every time kana mumba mwana musikana akabuda zvakanaka apedza chikoro apasa ave doctor ave chii varume unovanzwa mwana wangu yeyu uyere ndakamutisa zvakanaka woti ndakamutraina haane hunhu mwana wangu yeyu zvese everything anenge ave wangu mwana wangu anenge atove daddy's girl akutoiswa kumusoro atove mwana wababa mai mwana but akasabuda zvakanaka mwana pakaita mistake yekuti amitiswa pakaita mistake yekuti aitawo mistake semwana sevana mulife gaisi munozviziva takabva neko waitawo zvawaita handika ndimai vacho ivava ndo vanomutuma mai vacho ndo vanyakuita izvi ndo vaimusekerera handina mwana akadai vangu ndevavavava ndo vana vangu uyu handitombomuzivi uyu mwana wamai mai vacho mushe inopiwa mai ndiwo waisekerera mwana achidai watedza kudzidzisa mwana hunhu ndiwo waidai toda ndokubvunzai varume nemhaka yei sei muchikambira kuzoti ndewangu kana zvichinge zvanaka kana achinge achigraduata muchimhanya pastage zvakanaka mwana ndewenyu ndimi makaningira wausina kana kuchengeta wausina kana kumbochengeta kana kudini pamaroro panodedzwa baba pai panonzi uya ndione kusvika mwana wangu here hunhu autonyari chiri kunochaja chiri kunononga mari autonyari kumuchaja mwana wanga usingaziva tongotsvagwa pakurogwa mwana kunzi chiuyai murorese mwana akuroorwa kutosvika uda kutomiramira haunyari hamunzi kunyara munhu akamukudza rikaita hure remustriti mwana atadza afe ananyatsa kuda zvakanaka akungombeyawo nemastriti ihure akafanana namai mai vacho ndo akamudzisa chihure kana zvakanaka zviri kwenyu kana mwana akaita mistake akadai zvakababa vati munoti vana vakomana ndovenyu munoti vana vakomana ndovenyu chaivo handiti vana vakomana ndovenyu kana musikana akabuda zvakanaka hamunomutora kumisa apa chaipo kumisa apa pamwoyo apa kana zvisina kubuda toda kuziva kuti nemhaka yei muchidaro nemhaka yei muchidaro